Jesu akangotaura soko kuti Lazarus simuka. Lazarus akaonekwa achimuka. Haleluya. Sandida kutenda kuti munhu nemunhu tiri muno ngatisimudzirike, ngatitsungirire zvinonzi kwaise hova dzinodokwarira kudziva remvura. Naizvozvo mweya wangu ngaudokwarire kune Mwari. Haleluya. Saka mudzimai weLadies of Excellence ukatsvaga Mwari, ndiMwari anonyaradza vanhu vake. Musituation yako yari kuchema maybe kwemakore, asi Mwari anonyaradza vanhu vake. Usinako chaunacho uri kumba kuti pamwe hauna kana mubhedha unorara pasi uchiwaridza ako bonde ameti munoti chii, usina mubhedha uchiriwaridza pasi uchirara pasi kudai. Pamwe wakurara pamwe hauna kana pilo rekuti utsamhire, unotsamhira ruoko kudai. Asi Mwari havakusiya wakadaro kana uchitsvaga. Haleluya. Senyaya yaLazarus inondisimudzira zvikuru kuti vanhu vasisina tarisiro, vanhu vasisina hope, vanhu vakutopeta vatoneta nekuchema vachiziva kuti hakusina kana chinonzi Lazarus. Asi Jesu akadzosa vakafa akararama zvakare. Haleluya. Mwari ndiMwari wakanaka. Handisi kutaura hangu akawanda, ndichakutaura hangu mbichana nekuti gagaga. Ngozi pandakauza ndikuparidza ndikati achandapiwa naIshe handirambi, ndinogamushira. Saka ndosara ndiri pano ndati handingarambi basa raMwari. Yes. Saka ndinoti inini mudzimai weLadies of Excellence, Mwari asika munhu, hanzi munhu anofa akaenda akarova, asi semudzimai weExcellence unofanira kusiya muhwe zvavo senyoka. Haleluya. Kuti kana wazofa rimwe rezuva usisiko. Haleluya. Tinozokurangara nemabasa awaita seLadies of Excellence. Because chandakaona muno makarongeka. Haleluya. Muno madzimai Mwari ari muno arikuita zvinhu. Tikanzopana pamwe aipupura. Mama ndikati musi pakanzi paitwa matestimonies panapo. Rinovira rikabuda. Mama chipupura bhegi ndakaona zvakawanda. Mamwe madzimai anotaura. Ndakanyararisa zvangu ndichibva kumba kuchidriva ndichiuya kunoku. Zvinzi testimony izvi zvindakakushanda. Handiregi kuuya, ndareke muchinditora. Because Mwari wamakandidhonzera kuLadies uku izvi ndakakushanda. Ndichizwa zvangu. Saka kuti Mwari arikuita zvinhu muLadies muno. Haleluya. Ini pandakapinda muno zvindachiro akarongeka. Kana pandakamira panapa ndikubva zvibhanangana pano zvachirwa soko. Haleluya. Mwari wokudenga ndiMwari wakanaka. Saka nhasi ndinoda kungokurudzirawo umwe kuti semudzimai weLadies of Excellence, sekutaura kwandaita kuti kana wafa ngatizokurangarirawo nemabasa akanaka awaita uchirarama. Sekurangarira kwatinoita pana Ruth chapter 3. Ruth munhu akaenda asi history yake tichinayo nekuti aizikanwa kuti munhu aitsungira pane zvaMwari. Haleluya. Hanzi anonzi Naomi ndiye angari mother-in-law waRuth. Naomi akudzokera kunyika yake kwanga kuti ndakudzokera chisarai, asi Ruth wakati handikusiyi nokuti aiziva Mwari waNaomi. Akati Mwari wenyu achava Mwari wangu, ndicharamba ndakatsungirira paneyo. Saka zvinoonekwa Naomi akwenda naRuth kunyika kwavakaenda, asi Ruth akaramba zvinhu zvichinetsa, situation ichinetsa, vachitambura zvinhu zvichitamburira. Hanzi ainhonga chikafu zvaisaririra muminda yaito. Ndichiona Ruth asvika pane Mwari amurangarira, asvika pane paimba yaBoaz. Haleluya. Ndobva azororwa naBoaz, ndiye wakazobarwa pachinzi pazobarwa Jese, uchibva kuna naJese zvichienda kusvika kuna naDavid. Saka tinoti Ruth akaramba achitsungirira. Nhasi tiri kumurangarira nemabasa ake ekutsungirira. Saka tinoti seizvozvo mudzimai weLadies of Excellence, siya muhwe zvavo kuti tinozozivawo kuti tichazokurira kuti mai ava vakashaya vakafa, asi vanga vari mai vane rudo. Haleluya. Asi vanga vari mai vaizikana nekutendeka, asi vanga vari a prayerful woman. Usazozikana kuti mai vaiuya kuchechi asi vaibhaiza. Haleluya. Tobvapo tine madzimai akaita sana Hana pa1 Samuel chapter 1. Haleluya. Hana munhu akatsungirira watinorangarira nhasi nekutsungirira futi.
Zvinzi aitaurwa nevanhu achisekwa achishoropodzwa kunzi haana mwana asi haana kuzvitarisa. Aziva kuti mhinduro yangu inobva kuna Jesu chete chete. Anonzi akaenda akandonamata papera asina mwana akaenda akandonamata muchechi. Maprista nguva iyoyo ndiwo aizikanwa nekunamata nguva yakareba, asi musi uyu unonzi hana akaenda akandonamata kwenguva yakareba kusvika muprista akuti wakadhakwa newainiwe. Asi hana aiziva kuti kunamata kwandiri kuita uyu Mwari handisi ndakadaro. Zvinozoonekwa kuti hana akazopuwa zvibereko. Apa nyaya ndiri kuda kukurudzira ndeyekuti ramba wakatsungira pane zvekwamwari. Ziva kunobva situation yako. Ndosaka yanzi nhasi Jesu chete chete. Haleluya. Because Jesu ndiye chete anogona kunyaradza. Kune vanhu vauya nhasi vauya vachizogogodza. Bhaibheri panotaura kuti gogodzai muchazarurirwa, tsvagai muchawana. Saka nhasi wauya mumba yaMwari kuti uchizogogodza kuna Mwari, ada kuzarurira, uchabuda munhu akuzarurira. Haleluya. Chaanoda chete kuti tsungirira paari. Haleluya. Tichirelata futizve tine mudzimai ainzi haana kutaurwa zita rake pana Matthew 15 verse kubva pa21 kusvika pa28. Pane mudzimai the Canaanite, angonzi the Canaanite woman. Aizikanwa nenyaya yetinoiziva, aizikanwa nekubuda ropa kwemakore 12 years achitaurwa. Mudzimai anonzi situation yakaoma iyoyo yekuti mudzimai unengone situation yakaita seiyoyo sakureva kuti hapana munhu anoda kugara newe. Asi mudzimai anonzi anga ane pfuma yaanga anayo, asi pfuma yakasvika pakupera achizama kutsvaka help kumadoctors kupi nekupi kusvika mari yapera. Haleluya. Asisinawo tarisiro, angova munhu akungorarama asina tarisiro, akungogara. Asi zvinonzi akazonzwa kuti kuna Jesu chete chete. Haleluya. Aenda kuna Jesu aingoshuvira kuti abate mupendero wenguo yaJesu. Zvadarozvo akasvika hanzi achiti Jesu. Madisciples vakari padhuze naJesu vakati Jesu madiko kuti uyu ngaadzokere kumba, mudzoseri ngaadzokere kumba. Zvataurwa nevanhu vangari padhuze naJesu. Asi mudzimai haana kuzviteerera izvozvo, akaramba akatsungirira. Haleluya. Akaramba akatsungirira nokuti anga ane chinangwa, nokuti Jesu ukamunamata une mission, haakusiyiwa akadaro. Haleluya. Jesu mudzimai akazowana akabata mupendero wenguo yaJesu. Zvikanzi naJesu hapana handibata. Zvikanzi nemadisciples zvikanzi pano takawanda Ishe wangu. Fosei mati pambana kubata vanhu vakawanda vakubatai. Zvikanzi aiwa pana handibata. Kureva kuti uyu wakafananidzwa nemunamato unoitwa nemudzimai, munamato unobata mwoyo waIshe. Vakawanda vanonamata, asi iwo munamato wako nekuti wakatsungira uri kurevesa. Haleluya. Zvinosvika kuna Ishe. Haleluya. Mwana wechikoro anoenda kuchikoro akafodya iri pamuromo. Munoda nyasha dzaMwari munyika ino. Haleluya. Munyika yekuti makatenderwa kunzi murume nemurume vanoroorana. Haleluya. Iwe waita zvokutamba naIshe. Haleluya. Saka Jesu chete chete ndiye anokwanisa kuti ropa, anokwanisa kutichengeta mune nyika yakaoma kudai. Ndinokukurudzira mudzimai weLadies of Excellence kuti ramba wakatsungirira pakunamata. Usava usiku hwekutambisa, usava usiku hwekuti unongouya wogara muno uchinzwa kunakidzwa nemakurira kwemagitare. Asi ngazvishandure kurarama kwako, ngazvishandure maitiro ako, kuti kana wazofa nerimwe rezuva tichazokurangarirawo. Usaita mudzimai wokuzoti kana wafa unozorelatwa uchinzi ichi mwana chakafanana natete vainyima, ichi mwana chakafanana natete vaita chipambi. Izovawo munhu anozorangarirwa achinzi uyu akafanana natete vainamata, vaizikana nokunamata. Maprayer women vatinoverenga vakasiya muhwezva watinofamba nawo nhasi tichivarangara, ivo vakaenda kudaro. Amen.